The situation in the ruling party ZANU-PF panguva ino yava kutotyisa. There are some pictures ari kusekuleta pasocial media ari kubuda pachena ari kunokwa kunzi the ruling party ZANU-PF, the ZANU-PF leader President Emmerson Mnangagwa might be creating his own empire. Azvipere musho, we have seen recently kuti akazviti is the Munhu Mutapa, and panguva inoi neevidence iri kuprovide uchonokwa kunzi some of his children, especially his sons, vari kuiswa pama most influential governmental posts. Subscribe like on the bell icon. But my pictures are circulated some in the video. To go na yendo ye presidential anti-2030 post my pictures amurukona Daniela Chiti. ED is busy building his own empire using his Dandayets, Kuzamtis, Gugunugwa, and Kino by positioning his family members in all critical government departments. ED is not doing this for betterment of Zimbabwe. Support him at your own risk. No to Munhu Mutapa kingdom. Thomas Konobdani Kopangwa ino the task force ira against 2030. Parendra mbiri pangwa ino chipotsima pictures ira munhu kunarakanzi King Munhu Mutapa 2030. But their vision is to attain vision 2030. But by 2030, hatizivi kuti vanenge vakwanisa kuuya pangwa ino vachichinja mutemo kusvika papi. Pangwa ino achiti kana fangu atena vision 2030. Aiwa, takutoona kutoti inenge yatova dynasty. His sons pangwa ino vanokwanisa kuatena ma key positions or even succeeding him. Panguva ino kuchizonkonza hakusina anyone achakwanisa kuzosucceeda mutungamiri wenyika except his sons. Inenge yatova idynasty. Mashoko ari kubuda panguva ino atosekuleta pasocial media. Panguva ino vanhu vachinzi support vision 2030 at your own risk. Noda kuti this vision hainei nechekudevelopa our own country. Sezviri kuya zviarticulatwa navakomana task force ira against 2030 vanoprovide ma-images seamuri kuona in the video vachiti this is the full evidence. In the next video we are going to show you some documents ari kubuda panguva ino achilikisiwa ari kuonekwa kunzi aiwa this vision 2030 chitori chinhu chiri kutorwa serious nacho. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon.